everyone, salibonani makadi muri Zimbabwe. Welcome to Zimu Reality ITV. Pana pamunosangana na DJ Sparks Zimbabwe kwachingova ma latest wachita tactic wachita mudiginyira wekutsvaka nyaya dzingadzitika matiomana ose enyika yeZimbabwe. Nyaya ndineyo pana paine pachipinga apo pana accident yauraya vanhu zvinosiririsa yauraya vanhu zvinovhundutsa. Saka ndine video ya honorable wekuchipinge vachitaura zvaitika chaizvo vachipa maupdates enyaya yevanhu vato fasofa. Saka ndichaiplaya video yachimubva maiona so that munocheka hama dzenyu. Team yeZCCC mbongo yanga ichienda kumusangano weEaster. Saka mubva wasangana netsaona yakadaro, then anzi mabreak aramba kuita se aramba kubata dzazokonzesa kuti accident iyo iitike. Anzi ibhazi ritsvedze then ibva uraya vanhu vakawanda. Last time I checked, denga ichinzi we are more than 32 people. Asikazoti zvizvi kuti zvakamira sei. Then honorable video yangu achitaura honorable Kuchipinge vangu achitaura zvangu achitaura pamusoro pe accident yo that muwaone. Then guys, pakaipa tongoti rest in peace kune vanhu vese varasikirwa neupenyu vachienda kuchechi vachitira kutsvaka Jehovha vachitira kutsvaka Mwari. Saka Satani anengangopindawo. Sasa tapedza nguva yakawandisa tasangana nedambudziko guru pano panonzi pamatariana between Chimanimani and Chipinge districts. Paitika tsaona rebhazi rabuda muroad richipinda kumawere. Saka tabudirwa nedambudziko guru tikarasikirwa neupenyu hwevanhu vakati wandei. Mumaonero enyu tingati vanhu vakuvara kana kuti vanhu varasikirwa neupenyu vangangodaro vane uwandu hwakaita sei? Pari zvino namba yatiri kunzwa nemapurisa tanzwa kuti vanhu vashaika vanosvika 29 ndo vaonekwa pari zvino. Vamwe vakuvara ndo vari kuendeswa kuchipatara, vamwe vachiri kuburitswa vaitika tsaona kuti vaendeswe kuchipatara Chipinge. Right, ndinofunga mawanzwa honorable wekuchipinge vachitira kuti taita dambudziko mumusha tasangana netsaona yavanhu vachienda kuchechi weZCCC. Ndinofunga vachienda kumutendi uko ndokwanga vachienda ikoko. Saka tinongoti rest in peace kune vose varasikirwa neupenyu, uyezve chingoti mhuri yacho yarasikirwa nevanhu vavo chemai muine tariro pakaipa mawani zvishuwa. Saka ndo nyaya yanga ndinenge ndikuudzei kuti apa tinenge paina hama yake yanga ichienda kuchechi kweZCCC agona kucheka kuti anzwa kuti hama dzirisefe zvisei havasiri here vasangana nedambudziko irori pakaipa. Thank you.